Right. Good morning Zimbabwe. Good morning everybody. Ndadzoka zvekare pana paita ma-updates andiri kusangana nawo ende ndaona kuti this is very important because tingati i-warning iri kupiwa vana vevhu vese zvavo. Chinhu chese chinonzi muZimbabwean chiri kupiwa warning kuti chikwanise kunge chichita se chichigadzikana. Panapa pari kunzi mazimba ngavagare vari mudzimba because pane zvinhu zvakawanda zviri kuitika and this message is coming directly from embassy. Ndo vari kutaura izvozvo since embassy wotida kuti tichibatsiridza ka unongoziva kuti embassy yedu havana maplatforms and by the way haisi advert because zvinhu zvine chekuita nemaZimbabweans. Saka ndenda ngoti aiwa regedzai tingobatsirana because dzimwe nguva zvinonzi vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora kuti uyu anorwara. Sometimes vamwe vanoti embassy iyo haina chainobatsira, vamwe vanoti embassy iyo inongoshanda nezvigananda chete ndo zvainoteerera. Zvakawanda zvinenge zvichingoitika but for now regedza tingoonesana. Right, vari kuti current situation, the consulate of Zimbabwe in Johannesburg called and Cape Town have received reports of disturbing demonstrations that are targeting foreign nationals. These incidents pose a serious risk to the safety and well-being of Zimbabwean nationals residing in South Africa. Safety guidance: Zimbabwean nationals are invited to remain vigilant and avoid areas where demonstrations are taking place. Stay indoors and limit unplanned movements. Report any incidents to the local South African Police Services Embassy and the Consulate of Zimbabwe in Johannesburg and Cape Town. Keep essential documents with you all the time. Pargonzi, keep essential documents with you all the time. First document essential munoziva kuti chi mapepa ako ekufambisa ndoratidza kuti iwewe uri munyika here zviti pamutemo because you never know kuti what will happen zvinongoitika zvinhu zvezvi. Vanhu vacho vanenge vangotanga kanisiro ndizvo randita tiri kumbotaura nyaya yekuti wedhudhula weya akazongonosiyawo basa zvakanodididi tikato expect that maybe this is good news dzanga dziita se dziri kuda kutora nzvimbo. And by the way kune vaya vanouya achiti nyongoro zvezvo uri kutaura zvazodai vanongoti kunyepa. Inini handisiri ndiri kuuya nethis message zviri kubva kuembassy. Asi kana ona nyaya yabva nekuembassy tangoudzawo handizozivo kana muda kuti nini ndikuudze zvinotapira zvokuti mutapirirwe nekunzwa nyaya. Kana pacho kana matongopuwa yambiro garai kungoteerera sometimes kuri right kana uchizoziva kuti mangwana zvinokwanisa kuzoita se kuzokudhakwira. So ndo message iri panapa muri yeZimbabwe. Ndatopedzera pano handisoda kuti ndirebese because mangwana munozotanga kuti tinozonyazozvinzwisisa hanzi garai mudzimba kana musina kokuenda kwete kungofamba zvisina direction and mukangoona vezvima-movements zvisinganzwisike vakungoungana zvisina direction. Try to communicate motaura kuti tine ma-movements ataona hatisina tese kunzwisisa. Obviously havana vevhufutika unoziva munhu ari paden park anetsa ari pahome ground tozonzi ndianokuti ripotera kuti atingira but anyway ivo vanongozviita at any given time. Zvamunongoita imimi ukada kuzvitry uda kungozhindikita mukadzi ani munorova vakadzi unge munopenga unongori kana mapurisa afonera navanhu unosingaziva ndiana fona handiti. So this is just the same thing. Garai makagadzirira ndo nyaya iri kutaurwa neembassy. But regedza ndibva ndangoshandisa mukana unoyu kuzivisa imi mese maZimbabweans muri South Africa ini kuti kana uchida kuregisterwa company yako wobva vhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, pane company inonzi Education Research inotungamirwa namukoma Owen. Namba ndidzodzo dzichabuda pafly apo idzo. Garai mataura navo vanokubatsirai, vanokuitirai vari kwavari ikoko muri kwamuri. Usina work permit unokwanisa kuregisterwa company wovhurwa FNB business account. Ndingoziva kuti zvinhu zvacho zvinoda kungogara wakarongeka. Ndo mamwe ema-essential documents anenge achitaurwa iwayo. Unongoziva kuti ukangozi wani chakati parinonzi pari kubuda ma-subcontracts iwe wobva wangomudikirawo wobva wangojuma zvinhu zvinongofadza. Saka garai mabata Education Research muregisterwa makambani muvhurirwa ma-FNB business accounts in South Africa. Even to those who are outside South Africa mave kukwanisa zvekare kuvhurirwa macompanies mu South Africa, but make sure kuti une passport
iri valid. Handiti passport apa chatinodaoka kuti chinge chiripo vanoda inonzi entry stamp, chidhindo chekuratidza kuti urimo munyika zviri pamutemo. Handiti izvozvo zvamunenge mangodhindirwa izvozvo zvacho ndo zvamunouya nazvo moregisterwa macompanies, movhurirwa maFNB business account.